kazhinji tinoona dzimwe dzenguva kana muri mumhuri angave mwana mukomana kana kuti mwana musikana munokwanisa kutanga kuona kuti hunhu hwemwana hwachinja. Mwana anogona kutanga achienda kuchikoro zvakanaka mwana achigona dzimwe dzenguva zinoti mwana uyu akutanga kuramba kuenda kuchikoro. Vamwe anogona kupedzera akuita mabasa ekuba, mumwe anogona kupedzera akuita mabasa ekunwa zvinodhaka. Mugotanga kusaziva kuti zvinhu izvi zviri kubva nekupi, mwana ari kufurirwa neshamwari here kana kuti kuchikoro kwaakuenda ndiko kuri kubva dambudziko. Kuti tinyatsonzwa kuti mweya iyi kana kuti maspirits aya kana achitaura muchirungu zvinobva kupi, taunza Apostle Monalita kuti timbotaura nezvemweya iyi inoshandura upenyu hwemunhu. Mweya iyi inobva kupi? Imweya yemadzinza here? Imweya inotsvagwa here? Zvinhu zvatinobata here isusu sevabereki kuti uzonogona kuti zvinhu zvashanduka pamwana wangu. Zita ndinonzi Robert Tafumane, tiri pano paSly Media. Remember also kuti kune mamwe maplatforms munotowana ikoko zvakare. Tinokupai zvirongwa izvi. Chamunongoita chete imimi kulike kana kufollowa page iyoyo kuitira kuti patinenge taenda live munobva mawana notification, hamuzorasikirwa nezvidzidzo zvatinenge tichikupai. If you can't find us here on Facebook, you find us on YouTube channel as well. And for short video clips, we are on Twitter, Instagram, TikTok and LinkedIn as well. Ikoko zvakare munoona ma short video clips anenge aine ma messages anenge achibva muchirongwa chatinenge tichitaura nezvacho. Apostle makadi aiwantiri pano chiri sei chando? Aiwachando chiri kutonwa. Chiri kutonora. Manzo zvandataura Apostle. Mweya inobata kumhuri inobva kupi? Mweya and ino-identify sei kuti ndira kuenda pana nhingi? Mweya iyi tinonozvitsvagira here? Mweya inegara yakatongo iri mumhepo here mudzinza raunenge wakaberekwa ichitsvaga pane weakness kuti handizongoti regai ndiende pana uyu. Mweya zvinombotanga sei kuti mweya uzopedzira wapfeka munhu unhu hwake wobva washanduka? Right. Mweya yakaipa inokanganisa muupenyu hwemunhu inouya nenzira dzakasiyana siyana. Chekutanga urombwa chaihwo unenge uri mukati mefamily nokuti mune munhu ada kupfuma nenzira dzechopu chopu dzisidzo dzakaipa oshandisa handitika vamwe vemumhuri make. Uyezve zvakare imwe yacho tiri kuona mweya yacho zvakaipa iri kuuya through kuinitiatwa yetiri kuti satanism iyo yanetsa mazuva ano. Vana vari kuinitiatwa kana muzvikoro chaimo nemashamwari kana vamwe vanenge vasingatotambi nawo but ungopiwa pamwe kaswiti kana kachokoleti kana chii zvinenge zvatobva kumba zvakatogadzirwa kuti uzonopa vamwe vana kuchikoro maputi kana chii majigisi handiti zvimasnacks izvo zvezvo mwana wangu tondiri kupiwawo asi kutoziva kuti zvinhu zvakatoteketererwa mukingdom yesatanism handiti ndo mamwe mainitiatirwe ari kuitwa vana musatanism uye kupiwa mweya yakaipa kuti unozongoona mwana wako akutanga kubheheva neimwe nzira isina kunaka. Kune vabereki chaivo vamwe vari kuromba vachiinitiata vana vavo kuti vanenge vachishandisa vana vavo muurombo hwavanenge wakaita kuti ivo vabudirire vapfume. Saka pamunoenda handiti kuvabereki paunoenda kunoromba apa ndazwa muchiti vabereki vanotoshandisa vana vavo. Waenda kunoromba unotopiwa option yekunzi vana vako vasikana vaite so. Vanotopiwa option iyo kuti mushonga wandiri kukupa uyu iwewe kuti zvinhu zvako zvokufambiri handiti uchange uchishandisa vana vako vasikana ndokuti zvinhu zvako zviendere asi havazoroorwi. Anobva atozonza havaroorwi. Saka tiri kusangana nemadambudziko iwaya akanyanya kukura kuti unoona kuti mumba vana vanogona kunge vari 8-12 vasikana but vese pasina kana akaroorwa vachingomitiswa vachisa vana ipapo vachimitiswa vachisa vana ipapo. Woshaya kuti chii chiri kuitika
handiti saka ndo zvacho anenge atopiwa mushonga wakanangana naizvo zvokuti vana vako ndo unodii waunoshandisa vanhukadzi futi zvakare ndo unenge uchingoshandisa uchimitisa uchiita vana uchisiya handiti ngatiti uri mwana takatarisa senge ni mwana sikana zvaungaone kuti inini ndofunga mumhuri meduka nditarisa baba vangu neupenyu hwedu isusu apa pane urombo apa zvinenge zvichiitika mukati meupenyu hwemwanasikana neupenyu hwababa zviyo abva aziva kuti urombo hwababa ndosaka upenyu hwedu isusu hwakamira so right ndingape uri muenzaniso handiti pana mai wakandifonera wari kubotswana wakati aposto ndiri kuchema nemwana wangu musikana ane 19 years asi kubva ari mudiki aiba ainyeba aiita mabasa akasiyana siyana kuzotanga kuita zvevakomana anga aine 11 years akuita zvevakomana kusvika akamitiswa ane 14 years atooneka mwana izvozvi mwana wangu mwana aigona kuchikoro zvisingaiti asi akabva azongoramba chikoro apa form 2 akaramba chikoro saka izvozvi futi zvakare mwana wekuti ndanga ndimbori naye kuno kubotswana asi akabva azotorwa nababa wake ndiye mwana wandakangoita nemurume nyeye chete akazoitawo vamunhukadzi akatorwa nababa wake. Baba wake is a business tycoon, a well-known business tycoon. But chiri kundinetsa ndechekuti mwana uyu achiri kungoita chete mabasa ake iwayo kuchikoro haasi kuenda. Ende chiri kundinetsa ndechekuti vana vese vasikana vakaitwa nababa handiti vane vana vasikana 12 hapana kana ari mumba. First born yavo yatoo kuma 45 years hapana ari mumba. Vese vanongoita vana vachiungana ipapo hapana ari mumba. Asi baba vamunhu wokuti is a business tycoon vanozikanwa mutauni mavari kuZimbabwe ikoko handiti. Saka izvozvi mwana ndiri kunzwa kuti akatiza futi kuna baba ivavo atokupurazi raakudii raakugara. Saka vakachema mai wavo pafoni ndikati aiwa mune namba dzake here nezita handiti mondipa handiti ka imimi momupa futi namba ndobva vatagai ndimupe namba dzenyu handiti asi ndiri kutotyira kuti nemweya wacho anogona kutadza kuuya kwamuri. But ndobva ndavati aiwa mungangondipa zita rake handiti first name surname mutupo ini ndoziva zvandinoita. Sangani mwana wangu ari zvinhu ari pano ungateererawo mukanzwa side of the story ndatendana vakasembera muZimbabwe. My name is Memory. Ndine mwana waingoti hangu musikanzwa and ane musikanzwa isingaiti. I used to fight not with only vana vekuchikoro but varume chaivo ndaitosunguzana navo ndakanharotawo ndichirarwa nemurume kana kuti ndichirota ndichiswina until I met Apostle. Zvekuti pamwe pacho ndakatombopenya ndiri kuchikoro. Pamwe pacho pandoenda kuchikoro when I tried to study ndigona kutongoona zvinhu zviri blank ndisiri kuona pandiziva kuti chii chiri kuitika. I don't understand. My life just revolves around one place. Pamwe pacho handitozivi kuti ndodei neupenyu. But ever since I met Apostle, I met some challenges on the way. But ever since pakandibetsera and she's still helping me. I feel like I'm a whole new person. Life is now easy for me. So right now, I'm send Apostle Monalita for the help, and she's such a generous woman. And I want to thank you. I want to thank her right now. Thank you, my time, That's it. Handiti kuti asvike papi asvike pano and takaita saizvozvo iwo ndobva wamupa nhamba dzangu ndakatoona atofuna nditaura chirungu chiri fluent chimwe chiya Robert mwaneye zvokuti unototi munhu ane degree rakani chii but iye akaguma form 2 handiti right. Unoona kuti kana uchitaura nemunhu kana uri munhu wemweya unoto pane something chaunobata chinomagneta mumunhu kuti munhu uyu ari kunzi ari kuita izvi handiti patori neproblem.
saka mwana akabva azodi akabva auya handiti the following day yacho akasvika takatomutora nemota handiti paakanga afona achitapo so ndasvika ndobva ndamutora ndamutora day iroro nokuti akabva azorara akabva azorara pamba nokuti akasvika kwako mazuva roduka ndikati aiwa haufambi usiku plus nedare rataida kumubatira ndakaona kuti hazvigoneki kuti anga achiita sei achidzokera saka mwana aitoshandiswa nababa wacho kubva ari mudiki airota baba wacho achiuya ine mazinyanga kudai handiti womuita mukadzi waimukomanda zvekuita mai vacho vakanditi nini pane mari yandaitoseva yekutenga stand kumusha handiti yenge yato over $3,000 asi ndakashaya kuti mwana uyu akaiwana sei handiti mari iyoyo akaitora akaispenda ne1 week mwana mudiki ari kuprimary achipa vamwe vanhu mashamwari achiita sei mari iyoyo ne1 week yakinga ita sei yapera handiti zvichibatanzwa nechimweya chiya ndo chaida chete kuparadza handiti right then wari kuti pakazosvika futi nguva yekuti mwana uyu chimweya ichocho chakamuudza kuti tora panga ubaye mai wako hawaite handiti saka iye mwana uyu semwana ari gifted sekuzoona kwandakaita pamweya handiti kuti mwana uyu atori gifted ane chipo chake chakanaka chiri maari ndo chakazomupa simba rekuti ataurire mai wake kuti mama chimurume chiya murume uyo anouya ana manyanga handiti aine fesi yababa wangu ari kuti nditore banga ndikubaye ari kuti hawaite mai wako riri kuramba richidzokorora voice ruti hawaite wabaye chi wabaye nebanga saka mai wacho ndopo wakabva wati ndakatanga kunamata ndobva ndabuda nayewo ndobva ndaenda kune wamwe madzibaba ndobva anonamatirwa handiti akapiwa minamati yakanzi ndo pazvakamboita calm handiti ipapo so kusvika pakuzouya kwaakaita ndichimubatsira ndofunga ndichitanga kumupfungaidza nekudi akarutsa zvokuti pakupfungaidza chaipo kuti vamwe vanhu havarutsi but ndo paakarutsa akarutsa ndobva tazomugezesa handiti mhepo dziyaidzi ndokuzoitawo mamwe matara atinoita handiti kana tichidzinga mhepo dzakadaro handiti ndokubva ndataura namai wacho kuti adzokere kuBotswana handiti kuna mai wake saka mai wake wakabva wangototi tichipedza wiki iroro matare nemwana wakabva watumira mari yekuti akwire nekamwana kake kaainako handiti kaakamitiswa ikako izvozvi tauro dai akuBotswana wakati izvozvi akuita maprogram ndakamutsvagira private teacher semwana ari intelligent handiti saka vari kuti she is now calm zvimwe zviya and akuda kunamata zvakasimba handiti saka ndo zvimwe zvezvinhu zvokuti mhepo dzimwe dzinobva within vabereki vevana chaivo vanenge vari kuda kupfuma ivavo dzimwe mhepo dzacho dzinobva muhamawo handiti mukati medzinza vanenge vachida kudi kupfuma chopu handiti wono initiata vana veukama handiti vana vakwababa mudiki kana vakwababa mukuru handiti kana vana vatete kuti vanga vachiwashandisa handiti saka ndo munobva mhepo idzodzo tichitarisa mabatsiro amakaita mwana wongu kumubatsira makamubatsira nababa vacho ndikudza kuti iye akunzi akunamata ende zvinhu zvake zvinenge zvatitaramuke avazodzokera futi here kunomataka hawatobodzokeri zvandakaita ndakatoita zvinogara zvakadaro ndakatoita zvinopedzera kana ndichita matara akadaro ndine kubata kwangu kwandinoita kuti haazokwanisi paanoda kuti adzoke zvinomudzokera iyi handiti paanoda kuti adzoke futi kuda kuti ashandise mwana iyi zvinomudzokera chi ikoko iye muridzi saka patinonzwa vamwe vaya vachiti inini kwandiri kufamba ndiri kubata baba especially kana vari vanasikana ngatiti mwana kana kuti baba vari kuuya kwandiri ndiri kuvarota tichiita bondi tese mumwe wozopedza kuti zvinhu zvangu zvazvisi kufamba asi kwandiri kufamba ndiri ngonzi baba vako ndo vakadai
baba mudindi vako ndo vakadai so. Saka tichasa paurombwa apa chinhu chauno sacrifice kana kuti chauno covenant yaunosaina neuroyi wako iwe vanhu vedzinza rekwako. Vanhu vedzinza ndo vaanodini, vaanonyanya kuti paanoromba paya vanhu vedzinza ndo vaanodi, especially vanenge vatori gifted vaya ndo vanonyanya kushandiswa mumadzinza. Saka vachitaura kumachechi uku ndo vanenge vachiti maspiritual husbands. Saka uri mutendi ndo zvauri kusangana nazvo, uri kuparidzirwa, uri kunamatirwa, uri kuita sei, but izvi hazvisi kupera. Saka api mataunu aungazvitorirewo as an individual kuti ndanamatirwa ka asi spiritual husband kana zviri zvedzinza rekwangu kana zviri zvemuno muchechi zvipere, unofanira kuita sei? Nokuti zviziva kuti kana kazhinji tiri makristu zvechivanhu izvi hatidi kunyanyozvinzwa, tinge chingove spiritual husband. Munhu akadaro angabatsirike sei? Right, munhu akadaro pane mabatsiro atinoita kuti mhosva dzakaparwa handiti mukati memadzinza ihazivika. Imwe yacho inenge itori mweya yengozi chaiyo, vanhu vakachekereswa handiti. Then munhu yapa anenge akunetsa kuti makandiuraya ndaidawo mukadzi kana kuti ndaidawo murume handiti. Ndopavanotanga manje kuita mashiripito emushonga wokuchiteketerera mwana kana kuti kwababa mukuru kwababa mudiki handitika kuti enda apa ndiye mukadzi watakupa handita muri kuona. Saka nyaya inoitika ndeyekuti iwewe mwana pamwe zvinhu zvakaparwa kare handiti zvakaparwa kudhara. Zvinofanana nepurogiramu yandakambodaidzwa kuZTV vachindibvunza nenyaya yemacases evasikana wechidiki vaiuraya maboyfriends handiti. Avo vakati right now apostle musikana yakauraya boyfriend yake ine 35 years ane 16 handiti. Right, izvozvi handiti ari kukura kune magenerationwo ari kuuya achiteera, iye achazenge achembera uko kusvika kufa, but mageneration ari kuteera vanogona kusaziva kuti ndo zvaakaita. Wozenge vaakufamba wongonzwa kuti mudzinza menyu makaparwa ngozi, munhu wechirume akaurayiwa handiti, ari kuti ari kuda mukadzi. Zvinofambiswa sei? Nekuti mazuva ano matsotsi awanda futi wokuti anogona kunyeba kuti ndahaka mweya wacho wengozi. Uri kuona Robert, imwe nyaya iri kuitika these days, ini ndenge ndiine shamwari yangu inoshandira, inenge iri kana kuti kwamutare handiti. Toronga kuti ndine family iri kunetswa nemweya wengozi, saka ine zvendichaita ndichaita sekunge ndahaka mweya iwoyo. Ndobva ndataura kuti ndakapondwa kumusha kwangu ndekwamutare handiti, pakati mukafamba ndinokutungamirirai handiti. Right, pobva pataurwa mari kunzi mombe 50 dzekuripa handiti. Vanhu vayoti mufi akahakwa ari kutaurawo then paya mombe 50 handiti. Vanhu vachati kana iri mari vanobuda ma1000s ka pamombe 50. Right, vanhu vanomanya kuti aiwa ngozi yatazobata beta chiripe chichichi handiti. Right, ndenchizwa kuti shamwari yangu ndibhururu, ndobva ndachingoti hanti pakahakwa madirection ese makapiwa, chifamba imuite sei, fambai muende handiti. Ndonyepera zvimwe zvandinoita ndoti chifamba imuite sei, munotungamirirwa. Vanhu vanosvika kuya unosvika kushamwari yangu inorapa uku handiti, wotosvika ketu ma1000s aya handiti. Uyoyo ungonyebera zvaanodini zvaanoita. Vanhu wabva kuya wochiona hapana chiri kuchinja, ngoma ndiyo handiti. Saka hapana ngozi inenge yaripwa. Saka inyaya yekuti ndakainamatira zvakanyanya ndichikumbirira kuna Mwari kuti ko vanhu vasina mhosva vasingatombozivi kuti kwakaparwa ngozi pane mageneration atoberekwa handiti. Ndokubva mweya waMwari wandipa wakandirangaridza pfungaidzo dzaiitwa nanaAbhurahama handiti, vachienda kugomo rezvipiriso handiti, vachinoita pfungaidzo. Mwari wakati ndaiona mhosva dzanyanya handiti, vanhu vachibayana kuchiparwa mhosva dzakasiyana siyana. Ndo pandaizokomanda handiti ka vana Abhurahama kuti endai kugomo rezvipiriso munodi
munoita pfungaidzo handitika. Saka inini ndine maitiro angu andinoita handiti pauno munhu paanoita pfungaidzo yehwai kana kuti ndeyembudzi handitika yechirume handichatauri into details zvangu asi painopfungaira painotoitira matsotsi vanotanga kuda kuzonyepera vanhu kuti huyai kupfungaidzo havatani. Saka panopfungaira chiutsi chacho yaRobert chinonosvika pakaparwa mhosva nekuti iwe unenge uri kutaura kuti chiutsi chiri kufamba nemhepo chinosvika pese papi handiti pakaparwa mhosva yengozi pakanorombwa zvikwambo zviri kutitambudza chiutsi chingachiende ipapo chinoparadza nekunozorodza handiti handisi mukadzi wechikwambo handisi mukadzi wengozi handisi murume wechikwambo handisi murume wengozi handiti ndiri kuda kuroorwa ndinoda kuroora handiti ndiri kuda mabasa ndinoda kuti mabasa andinoita handiti atambanuke afambe aendere mberi sezviri kuitawo vana vevamwe handiti then kana apedza munhu anotoswera achiita pfungaidzo yake handiti achinamata ipapo kusvika ingawe hwai nokuti umwe anogona kunzi hwai handiti umwe anogona kunzi chimbudzi handitika zvese zvinoshandisa zviri zvechirume handiti right kana apedza rinosara aita marashaka zvatsva tobva tamupa duri redu chitswa handitika kuti dota riya rinyatsoite powder handiti kana raita powder ndochizorigadzira manje neminamato yangu akuenda akunogeza handiti achipopotera handiti mhepo dziya handiti kuti zvinhu izvi ngazvibve handiti mukati meropa rangu meupenyu hwangu kumhuri yangu kana kuti aane vana kana asina anenge achingogeza ega kana aane mhuri angageza nemhuri yake handiti saizvozvo kwemazuva andinenge ndavapa handiti kuti vange vachidaro. Saka ndiri kuona vanhu vakawanda vari kusunungurwa zvakanyanya even vanhu vari diaspora tiri kutoita kuti paya patinenge tichicheka iye tunoisa video call achinamata paya tichimuudza zvekunamata handiti kuti ropa rakadeurwa mukati medzinza ndo ropa chipiriso chandiri kupa handiti kwete ropa rangu kwete ropa revana vangu handiti then tapedza paya tofushira handiti ropa riya patinogadza patinopisa paya handiti tichiita pfungaidzo panotanga kupfungaira iye futi tomudzosera pavideo call handiti akuita futi handiti dare iroro achitaura achipopota handiti then kana tapedza zvedu tinozomutumira dota racho handiti neFedEx kana DHL ndo zvatiri kuita handiti. Saka tiri kuona vanhu vari kusunungurwa nezvinhu zviri simple pawanga wambobhadhariswa mombe 20 30 munhu ari kuparipira nembudzi chete newai handiti zvichinopera handitika. Saka ndo zvacho mapirwo andakazviitwa nemweya kuzorodza madambudziko ezvikwambo ngozi dziri kunetsawo vanhu vasina mhosva yawakapara nekuti hapana poungadzinasuno enda pakati tenge tichinyeberana Robert nekuti even kwacho kwakaparwa ngozi kwakatofiwa saka hapana chekuti unganzi nasuno yakwakati enda unodai kungozvizorodza handiti Mwari wakataurawo kuti uyai kunyange mune zvitadzo zvawanda sejecha remunyanza handiti ndinokusunungurai handiti zvinopera. Tiri panyaya yengozi nemwanasikana panoti nevamwe vanasikana kutaura kunoku kana kuti vakomana vanotoziva kuti inini ndiri mudiki kumusha kwedu kwakamboitwa gungano kukaitwa bira rechivanhu ndakagariswa parukukwe kana kuti parupasa ndobva zvapera zvakadaro ini ndaingotiwo zvinhu zviri ngoitwa zvemumusha asi izvizvi ndakura nemandiri kufamba nematambudziko andiri kusangana naye ndakunyatsoita riko kuna kuti ndakanzi iwewo Monalita uri mukadzi wengozi ndakaripiswa ngozi iwewo Robert wakagariswa parukukwe pepe wakaripiswa ngozi vanhu vangabatsika sebhozi zvinhu izvi hazvizve kuti zvazongotanga zvinenge zvichizikana mumusha ende zvigozikanwa kunzi Monalita takamuripisa kungozi iwo pakuzofamba nzi iwe haungaroorwe nekuti wakapiwa murume kudhara iwe haungaroore nekuti wakapiwa mudzimai kudhara saka vanhu ivava vangabatsirikisei nekuti zvitori clear ende akazoda kuzoti azogara pari pakuti ndosaka paipa ndakagariswa parukukwe paipai ende sure atoripo mudzimai mumwe
akauya last month handiti ari munhu ake muHarare achitotaura kuti ndakagariswa parupasa saizvozvo ndiri mudiki ndaisatoziva kuti ndiri kutoripiswa ngozi saka nekuzofamba ndichiona upenyu hwangu husiri kuita zvisiri kuita ndokuzenge ndichitaurirwa handiti takamubatira dare racho handiti kutosunungurwa chaiko handiti uri kunzwa Robert anotosunungurwa munhu iyeye zvakanaka nokuti inenge isi mhosva yake handiti asi kusunungurwa kuripo midzimu yake inomira naye Mwari anomira naye pakuti asunungurwe handiti ngatiti kuna baba vakateerera izvinizvi vanoda kuita mabasa eurombo kuti vaite mari kwavari ivo maguma acho chii nekuti wangu kana uchienda kunoromba kazhinji dollar sign ndio inenge iri pamberi pako unenge uchingoona kuita kwako mari havazvifunge here kuti upenyu hwevana vangu vandiri kusacrifice apa hapana kwavanosvika even ndichiita mari unopiwa here mushonga unokuconfuse kuti ungoti ndozvandoda kana kuti itori decision yemunhu kuti hainini vana ndevangu so what as long as I'm making money aiwa itori decision iyo itori decision yekutoti munhu anotozviudza kuti inini hazvina basa as long as ndiri kurarama upenyu hwandiri kuda handiti asi zvine madambudziko ka ndo vanhu okuti anoparara vazhinji vacho ndo munozoona kuti anoparara asisina kana chaainacho vanoparara nedzimwe nzira dzinorwadza handiti nekuti chimwe nechimwe chine nguva yacho ungamboshamisira uchinzi big dara asi kana zvisina kuchena chete handiti nevakadziwo vari kuromba wachitoinisheta vana vavo handiti zvinozongokuparira chete handiti zvinongodzoka kwauri ende kupedzisira kwacho zvinozosiririsa kana munhu wonoparara handiti ende vazhinji vacho vanoparara asisina pamwe chaainacho kana kuti zvinosara zviri pasi zvosara zvoparara tichidzokera panyaya yengozi yevanasikana nevanakomana kazhinji pazvinoitwa sekutaura kwandaita paya kuti paunogariswa parikuku rinenge ritori bira remusha ende vakuru vamwe vanogona kunge vakatozongofawo sekutaura kwamaita vaitoziva kuti ndo zvavari kuita wakuti wakuzvifambira dzimwe mhuri dzati shamwari isusu zvinhu izvozvo izvoka hatizizive ende haticheta nezvazvo saka as an individual iwewe uri mwanasikana iwewe uri mwana mukomana unokwanisa here kuzvifambira sekwamuri kuti ubatsirikane uri pachako zvitaramuke usingati zvabva pauri iwewe zvoenda pamunin'ina wako zvabva pane uyu zvoenda pana uyu kuti zvinhu izvozvo zvingotaramuka mukati medzinza rekwenyu ndo zvandinotoita mumatara angu Robert ipapo dare repfungaidziro ndinotodza munhu kuti kunyangwe ukauya uri one handiti uri kutosunungura dzinza rese ndo itinoti matara emusha handiti unenge uchitosunungura dzinza rese nekuti pauri kupopotera paya handiti uri kutotaura kuti vana vamai vangu vasina chavakapara kana chavakabatawo chakaipa nekuti kune tumwe uri kuti iwe mugeneration yako munin'ina wako akatobata handiti zviri kutokuchidzira futi zviya zvakaitwa kana kuti kudhara saka iwewo paunenge uchiita pfungaidza kunotaura vana vamai vangu vasina chavakabata nedzimwe hama dzangu dzakachena dzisina mishonga kana urombwa hwakaipa kana ngozi yavakapara ngavasunungurwe handiti saka unotozotoona vamwe vachitotaura kutoti ningi ari kuti zvakati zvangu zvaakuita ningi ari kutoti chakati changu ningi adzokerana nemurume anga arambana nemurume through pfungaidzo iyoyo handiti zvinofanana nekuti kana uchigadzirwa iwewe dare rechipo chiri pauri handiti une chipo chedzinza then vamwe woramba kuti isusu taakunamata isu taakunamata handiti iwe haungatamburi une chipo chiri pauri nekuti vamwe waramba handiti unouya wogadzirisa asi paunenge uri kugadzira paya uchikumbira unokumbirira nemhuri yekwako kuti ngavavhurirwe zvakanaka handiti ndo zvacho zvinoita ko ana tezvara vanopinda sei muvaroora nekuti pamwe ndinonzwa muroora achiti nini ndiri kurota ndichiita bonde naatezvara vanopinda sei risiri dzinza rekwavo zvinofambiswa sei baba vanokumbira kumudzimi yekwako here chii chinoita kuti zvizokonekta vana atezvara kuna vana atezvara vanoshereketa zvakanyanya handiti wekutoti
varoora vanouya handiti vanenge vatori vakadzi wavo futi vanenge vatori chi vakadzi wavo zvakare handite muri kuona kuna navatezvara tumadhara tune mubobobo handiti kutoti akatochiva mukadzi wemwana anotomuindira chete usiku handite muri kuona saka mishonga yese iyo urombwa handite muri kuona ndo zvinoitika ndezvekuti zvinoitika ndezvekuti chinoita kuti vanopinde paari hanti vanenge vatoziva mutupo wake handiti saka vanongotaurira kuzvitendezvowo zvezvezvi zvezvikwambo kuti uyu ndimadhuve uyu asvika pano uyu ndichihera kana ndimasivanda auya toda kushanda tichishandisana kanaye muzvinhu zvedu handiti saka zvandinoda kuita naye ngazvive zvinoita saka ndo panozobuda pakuti muroora anogona ndikutorota watezvara wangu handiti wachirara nini ndo zvacho mishonga inenge ichishanda ipapo. Ngatichipindai kumakristu ndinotoone vamwe vakamboya kwandiri ende vakabva vati dyo nemo kuti inini ndiri kurota pasta vangu pasta ningi vachiita bonde neni asi pamwe pacho ndogona kunge ndichitonamata handimazvona nditozopedza ndatona napasta pane zvatakutoita pamwe ndaimboti pamwe nekuti ndiri padhuze napasta pamwe ndiri pachi but ndindakutonatoti aiwa usiku wega wega munhu wamwari ari kuya achiita bonde neni zvii zvinoitwa nemapasta kuti vazosvika pakupinda kuvana vesangano ndo yandaichabotaura futi kuti mapasta maministers of God akaromba handiti uromba uya ndo unokonzeresaka nekuti zvikwambo zvezvi zvaanenge akaromba zvinotanga kakumuti tiri kuda vakadzi handiti tiri kuda vakadzi wokushandisa handiti saka zvinoitika ndizvo vamwe vacho vanotowana masimba turu mukurara nevakadzi vavo ndo zvaanenge akaudzwa pakunoromba kwaanenge aita kuti iwewe masimba ako panapo wotosimba pano handiti masimba ako anenge achibva pai anenge achibva mukuzosangana nevakadzi chichi handiti saka ndopounoona inini zvakatomboitika kwandiri kuti ndichienda imwe fire church handiti papa vaindivharira handiti ndakatanga kuita maepisodes ekuti ndaivarota vachida kutosangana neni saka ndairwisana navo handiti ndairwisana navo ndovati you are my prophet hazviite kuti ndirare nemi handiti munofunga kuti vana vangu vanoti kudii kana ukazoona kuti ndozvandaitoita kuhope vamwe vari vane ngirozi dziri wiki vanobva funza kuti sapapa I'm supposed to manje ndaitorwa namo zvokuti ndaiti ndikazodai kuenda kuchechi kuyakwe waiona kuti vaisada kuzotarisana neni handiti face to face vaita kuita zvokunditaimira zvezve kutarisa kukutaimira kuti munhu akaona kuti ndarwiswa zveshuwa handiti bcause ndaitorwa kuti asi papa iwawo ndakazonzwa nyaya dzavo dzevakadzi ndikati ndozvaida kuzama kuita handiti saka mishonga inenge yakarombwa nevanhu ivava iyo mishonga yatachambotaura yechaunga iya yekuda kupfuma very fast handiti ndo muvanenge vachiwana masimba avo imomo anenge akatoudzwa kuti ndo muonowana chi ndo muonowana masimba ako mukurara nevanhukadzi saka sevanasikana vangazvidzivirire sei kumuboboboi nekuti mwakambonobvunza zvakanzi hakuna here jurawo yekuti ndotogara ndakaisa jurawo yokuti ani nani angave because kune vamwe vane mbobobo yekuti akanogara kana papaki anopedza vaisa vakadzi vari kupfuura chi nepapaki kuti vakangogara ipapapo handiti saka kuti hakuna here jurawo yekuti ndingogara ndakazvidzirira kuda kuti ndikasangana nevanhu ava vangave baba vangave tezvara vangave mufundisi ndoziva kuti pane zvinhu izvi ndakazvidzirira right chinoita kuti uzvidzivirire ndo zvinhu zvatotaura kuti hausani kuita spirit inongoda kuhakira mweya yese handiti saka unosanirwa kubikwa handiti ka unosanirwa kubikwa ndinopinza vanhu mubayira kuti bikwa handiti uwo munhu akasimba handiti panyama yake nepamweya handiti kuti even uchifamba hakuna chakaipa chinongoda kuuya chosikunamirana newe kuuya chosikuma ukada kutarisa vanhu iwawo kuti vanoitwa mubobobo handiti patori nemweya futi wechikwambo unenge uri paari ndo unongoita kuti zviite automatic handiti
saka munhu gadzirwa nyama yako handiti usimbiswe nyama yako usangoite munhu uya wekuti unodheerwa netumhepo twese twese uri kufamba munhu ari kutokuita mubobobo uri kudiwa rara munhu ari kuita mubobobo handiti zvinhu zvinoratidza kuti spiriti yako nenyama yako iri wiki haina kugadzirwa handiti but isusu handizoonga kuti ipapo tingavapinze sei nekuti tinoziva kuti kana taa makristu kazhinji pamusoro yerobotics ngerobert handitiri kuona nyaya dzetiri kutaura kuti uona nyaya dzetiri kutaura uerenga nyaya yamai avo ari kusouth handiti allright zviri kunzi namai ava zita ravo riripo vakatosevhwa kunzi vari mhiri ikoko hanzi maswera seapostol ndanzwa kubatikana nenyaya yamataura yezvikwambo nanhasi misodzi yangu iri kuramba kupera ndinorota ndichitorara nabhodhi vangu vakashayika vachitondibvunza kuti wave nenhumbu here hameno kuti ndakapedzisira kuziva chinonzi murume rini hapana anondida muri kuzviona nyaya dzetiri kutaura idzodzi uri kutobvunzwa kunzi waane nhumbu here saka budha vari kukwana papi tozodzokera mubvunzo wangu vari kukwana papi budha vakatofawo zvavo right bhuti vanenge vari kushandiswa imeji yavo anenge ane chikwambo ichi mupenyu aripo handiti bhudhi ivava vanogona vakatochekereswa nemunhu ane zvikwambo izvi handiti kufa kwavo saka nyaya inoitika ndeyekuti vari kupfekwa fesi handiti muri kuona vari kupfekwa fesi chete kuti woye wachidai asi nyaya iripo ndeyekuti akatobata zvinhu zvake aripo mupenyu handiti muri kuona kushandisa chete pikicha yemunhu akadii akafa handiti ndo nyaya iri kuitika ipapa pane umwe futi saka ipapo tiri muchitsvaga hazvitere futi kuti kana vamwe vachabva vashandisa pikicha yemunhu mupenyu popfekedzwa zvangu fekisi yangu inini nemunhu akaromba wedzinza vanhu vaakutofamba kwavanenge vachifamba vachinzi ndiye wamuri kuona uyu vachingoona fesi yangu chete ndo patiri kutaura paya kuti munhu usangowe wiki kurarama upenyu hwokuti iwewe hauna kuzvigadzirisa handiti unotorwa fesi yako zvechokwadi vanhu vakatoti ndiri kutomurota handiti iwo uchitoshandiswa handiti nemunhu aripo akaromba handiti saka ndo patiri kukurudzira nyaya yekuti munhu zvigadzirise handitika bikwa usimbe paropa panyama pamweya handiti kuti usangowe munhu anoshandiswa handiti nachiti saka isu semukristu uri kuziva kuti ndo zviri kuitika mukati meupenyu hwangu wanamata waita sei zvine connection iri nemudzimu yako kuti iwe wakaisvipa wakairasa wakati ndakuenda uku ndosaka yavo zvakungoita se zvinhu zvako even uri kunamata kana zvimabatsirwa uri kuita pasingazi usingausuri kuwana zambuko kuti che uri mukristu wanzwa nekunamata asi iwo bhudhi vava vari kuuya futi vachiita sei ukuti handambozvitsanyira ndambozviita sei sekutaura kwamunoita mune zvimwe zvirongwa zvekuti makristu kazhinji chinji vanotanga kuita kurasa midzimu yedzinza saka inozotageta here kuti aiwe pavanhu vaya vanonoromba vachiti toda kuti zviende kwana vangu vakazodai so kubva kuti kune senge vanonyanya kunamata imi ndokwatita sei ndokwatinotanga nezvazvo kunenge kusina protection yedzinza yemudzimu handiti saka kwakareruka ngoteketererwa kuchienda mweya ipi nekuti vadzimu vanorwaka kuti kourida kuita sei kouri kuda kudii handiti saka vanochiendesa kunevo vaya vanenge vasina protection handiti yemidzimu yavo nekuti vakarasaka midzimu saka vanenge vari vanhu vaya vasina protection handiti saka zvingori nyore handiti kuti zvinongosvika unopinda saka ndo pavanozipedza vachiti ndafamba ndamboenda kumaprofita but hapana kana chiri kufamba kureva kuti iwe unenge usina kutanga wakutaura nemudzimu yako kuti apa ngandiita sei ngandichidzivirirwa exactly ko ivo ana kumadzimai ende tanyanya kutaura nezvemwanasikana tinoonawo zvakare varume vari kutisangana nedambudziko remaspiritual wives vanhu vanenge vanoromba ndemadzimai emudzinza here kana kuti ndana baba zvinozokonekta sei kuti munhu azopedzisira akunzi iwewe une spiritual wife uri munhu wechirume noti apata bhoti ana baba ndo vanonoromba ubva vati vana vangu vasikana havafana kuroorwa ndo vandaakupa sevakadzi ko kana vari vanakomana connection yacho iri papi papo right chinoitika ndechekuti kana vari vanakomana
zvikwambo izvi handiti zvinonzi zvinofamba zviri tu hanzi chinenge chitori chimurume nechimukadzi handiti saka hanzi zvinozoberekana pakuberekana kwazvo kwazvinoita icho chechirume chinenge chakuti ndiri kudawo madzimai angu handiti icho chechikadzi chinenge chakuti ndiri kudawo murume saka ndo pane inishietwa vanhurume ipapo wotanga kutambudzwa nechi nemaspiritual wives handiti right hanzi nemumwe panapa mamukawo sei apostle nevamwe vese kwamuri ikoko ini ndiri kushungurudzwa nekurota ndichiita bonde nababa vangu uye dzimwe nguva nebrother yangu kazhinji kacho zvinowanzoitika pose pandinenge ndine chakanaka chinenge chava pedyo kubuda paupenyu hwangu kana ndikarota kudaro zvose zvandinenge ndichitarisira hapana chinozombobuda kuzama icho neicho hazvibude ndashungurudzika hamaway hanzi chichirua ndiani ari kuito zvino pana baba nehanzvadzi pana baba nehanzvadzi mumwe akauya nhasi mumwe uya mangwana but mumwe anouya kuma10 mumwe uya kuma12 zvii zvinenge zvichiitika ava maya vakatouya saturday yoyi handiti yadarika nokuti ndakava ndangovapindura kuti imi mutori munhu yenyu manyai muite sei mumwe saka vakauya nesaturday baba ivava vakatoshaika hanzvadzi iyoyi yakatoshaika zvona ndichitaura zviya futi handiti asi mai ava problemu yavakaita tazopinda mudare remweya navo mai ava vanga vane machira avakanzi vari kugadzirwa manjuzu handiti vanzi vari kugadzirwa manjuzu vakarombeswa manjuzu mupeperekwa handiti zvazvokuti iwewe manjuzu acho haatoripo asi ongonorombeswa chi manjuzu iwayo right ndakavabvunza kuti imimi pamakagadzirirwa zvinhu izvi handiti chii chamakaona handiti kunze kwevarume zvikanzi pandakagadzirwa nambuya ivavo vakatoti izvoni varume muchaita wekuramba ende zvechokwadi varume ndaitoita wekuramba asi chakazobuda we hapana zvakazongoti 0 hakuchina kana izvizvi hakuchina kana murume achandimisa handiti muri kunzwa right meaning zvinhu zvawakaitiswa iwo wakati mukati medzinza mune urombwa iwo wakatonokuchidzira wachinoromeswa manjuzu mupeperekwa munhu akatonotsvaga anga inetowo dambudziko ndokuchienda kunotsvaga akuenda uko ari kuti toda kundobatsirwa anzi une manjuzu asi akanorombeswa manjuzu mupeperekwa handiti asina kuchena handiti muri kuona zvabva zvakuchidzira urombo hwagara huripo asi mweya wakazoona kuti aiwa iwewo baba wako nehanzvadzi handiti kutoshaikawo kwawakaitwa wakatochekereswa nemunhu ende wakazokonfema zveshuwa kuti zvechokwadi bamudiki vavo vane zvakati zvekubudirira handiti munomu muHarare vatori nedzimba 5 zvakadai handiti asi vana vavo futi havasi kuroorwa vana vasikana vana vakomana havasi kuroora handiti munokona saka ndakamuudza ndikati saka havasi baba handiti zvikwambo zvacho ndo zviri kupfekedzwa avo vakatochekereswa bhudhi ivava nababa handiti munokona saka vakatotanga kupindawo handiti pamatara avo ekusunungurwa handiti pane munyaya yamabata amataura emanjuzi mazuva ano tiri kuzvinzwa wakawanda kuti ane manjuzu azidata mari ane manjuzu ndimuri nezvemweya izvi manjuzu aya anoya sei unotonotenga here isha rinogara riri kwauri here kana zvifambiswa sei ende madzimai koko ndo kwazviri kuwanda zvemanjuzu izvi ende ndazonzwa makutaura kutoti manjuzu mupeperekwa pane manjuzu ere anotonotengwa kutoti ukasvika kuna mbuya vanogadzira vanzi uda njuzu yechi ubhadhara kana kuti unogara kutoonekwa kunzi iwewe une shairi njuzu aiwa ari kutengwa handiti ari kutengwa ende matengerwa acho avari kuita ndeyekudai vanongoenda nevanhu vaye nekuti handiti n'anga idzi kana maprofita vanongoona kuti munhu ari kuda zvinhu handiti anoda zvinhu too much saka regera
timupedzere timutambidze unongonzi unza mari yako mari yakati ungoendwa newe pachidziva zvemasiwejizvi mudhuze wongonodanirwa mweya iyoyo inenge ichitambudzika handiti mweya yevanhu vamwe wakapondwa wakakandwa mumarwizi mweya yevanhu vamwe wakakudubuka nezvikepe zvauko wakatadza kuzoonekwa handiti mweya iyoyo ndo inenge ichiuya mukati mevanhu kana munhu iyeye akanga ane mabasa echipfambi handiti ndo zvemunozoona kuti munhu ari kuti ane majuzuko chihure chaari kuita zvinofambirana papi nekuti manjuzu akachena akabatana nemidzimu yako yakachena ndezvedzinza handitika haatombodi tsvina handiti haadi tsvina idzodzo dzechipfambi handiti kunyanyanyanya dzechipfambi uyezve manjuzu akachena ane rudo handiti anopa haanyimi handiti ane rudo but unoona kuti vanhu ivavo vane manjuzu mupeperuka anochichihuri agoti hutsinye uroyi chaiwo chaiwo handiti vanotora varumewo vanhu vanavo handiti uroyi hukuru hwekuti chokwadi munhu anotozvidza kutoti ndinoda kutomutora murume iyi ndinoda kuti uroyi hukuru handitika saka vanhu ivavava vane manjuzu mupeperuka ndezvekutonotsvaga handiti obva angoudzwa kunzi mati muruda kuita mari mati muruda kuti munge muchidanana nevarume vane mari aiwa hazvinetsi aiwa anongonzi mune manjuzu handiti manjuzu iwayo ndo anoita kuti muite mari uyezve muonekwe nevarume handiti saka zvaanoita anongonzi munoya nezvakati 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 mangwana tiri kuenda kumadziva vazhinji vacho vari kuya panapa Robert vachitaura kuti ndakaendeswa chidziva chaitonhuwa masiweji tonhuwa zvacho chemudhuze handiti akanoitirwa zvaakanoitirwa ipapo handiti achitodaidzirwa mweya yevanhu vakafa handitika nenzira dzisina kunaka mumadziva vanhu vaya vanenge vane mweyawo yavo handiti isina kunaka umwe airoya umwe aiba umwe aipomba saizvozvo saka ndo mweya unenge wagara pamunhu ndosaka muchiona kuti kavanoshama kana wadaro wachiti tiri manjuzu isu vanenge wakashama kumasocial media uko hakuna zvakadaro hakuna mudzimu unoda kuti homwe yawo unge wakashama handiti papublic hakuna zvinhu zvakadaro handiti ndiri kunzwa pamuri kutaura muchiti vakazoya ndakavabatsira ndakazobatsira ndichibatsira ndiri kuona kuti mabatsiriro amuri kuita nematauriro amuri kuita pane chivanhu nechikristu ndinoda kuti mupajekese ipapo kutoti munhu kana azoya abva ati apostle veve suspect taita kunge zvemudzimu taita kunge zvechikristu handinyatsozziva ina ndofunga ndakarombeswa pa saka vatsanangurirei vanhu vari kuona kuti aiwa inini ndinoshanda soso kuti munhu asazovhunduka kana achingaita se auya kuno aiwa inini mashandiro angu kutonyazopinda mudare chairo remweya rechiprofita topedzerana handiti ende mweya ndo unoona handitika kuti apa pane dare rechivanhu riripo handiti zvinhu izvi ndakazoudzwa angu pandakaenda kuno muprofita akandibatsira ndatambudzika nezvizvo zvezambezito nemupupu zvemaguest house ndabhuka ndaneta handiti akanditi aiwa chipo chiri pamurimi chakatosiyana handiti pane chipo chiripo handitika chechivanhu chekuti munofanirwa kuteedza handiti chivanhu chenyu nechipo chamwari handiti saka imi munhu akauya mudare renyu muudzei chokwadi kana muchida matestimony handiti munhu kana ari kunetswa nezvinhu zvechivanhu paari bva mamutaurira kuti iwewe zvinhu zviri kukutambudza handiti chivanhu gadzirisa kana mapiwa kuti muzvigadzirisa sei gadzirisai kana pane zvimwe zvamuri kufunga kuti pamwe sekuru ningi rega ndimuendese ikoko rega ndimuendese kuna gogo ningi momuendesa momuti kana vanogadzirirwa izvozvizvo wodzoka panapa handiti kana imi muchizvikwanisa mugadzirirei munhu nekuti chiri kudikwa kusunungurwa kwemunhu iyeye handiti hapana chakaipa chamunenge muchiita pamunhu iyeye musatya kuti vanhu vanozoti ndiaposto saka koinga wangu wakutaura zvechivanhu handiti ina handisi kunamata munhu Robert ndiri kunamata mwari wangu ndiri kukudza midzimu yangu chipo ichi handina kuchitsvaga ndakaberekwa ndinacho handiti saka ndosanwa kuteedzera zvachinoda handiti ndokuti inini wacho ndikwanise kurarama nemhuri yangu zvakanaka ndokuti zvezvakare vanhu vanouya handitika vabatsirwe vasunungurwe but ndikada kuti
zviri kudikwa nechipo chiri pandiri zviri kuenda zvakadai inini ndiri kuenda ndakadai kunyara munhu hazvina kwazvinosvika ende handiwani matestimony mukati mevanhu havasunungurwi saka ndo mabatsiro andinoita kuti unyatsopinda muhwani kupedzera munhu chiprofita chese ndamuudza kuti iwewe zviri kunetsa pane zvakati handiti zvinoda kugadzirwa then taakutogadzira handiti ka right muchembera anosvika pane mwana wangu ndiye anotomboti batei makwenzi handiti apo nepapo zvechivanhu handiti ka inini hangu ndinongoshandisa minamacho yangu zvechirungushi handiti ndozvendinonyanya kushandisa handiti saka asi bute ndinoshandisa handiti bute ndo rangu ndo mushonga wangu mukuru handiti ka bute ndo retinoti vanhu vane chivanhu vaya takutomuti ita so handiti nebute iroro handiti nandati pave clear because munhu azopedzera kuti una message yapinda kana phone kuti Robert vanhu vako unovaona kupi ndakazoenda ikoko ndiri kunzwa kuti apostle handiti apostle Monalita tasvika ikoko ibasa kana ti pave clear maredio anotozviziva kuti kwa apostle Monalita kunodzidziswa muchivanhu nechikristu handiti saka zvokuti munhu wese ari kuuya ari kuziva even maprograma angu ese ndinoramba ndichisimbisisa kuti midzimu yedu please and please ngatisairasei saka munhu paanotouya ari kuuya achizoti apostle munhu anoita chivanhu munhu anoita chikristu alright ngatiti ndauya kuzoshandirwa ndokwanisa kuchuza even maona kuti zvakamira zvakadai kuti inini apostle zvechivanhu izvi handinoda zvechikristu kana kuti apostle zvechikristu handidi chete ndingoda zvechivanhu kana kuti imimi ndimunotungamira dare racho kuti no iwe kuti zvinhu upone zvinhu zvinofanira kufamba so munhu kana auya Robert zvinofanira nokuti iwo ukaenda kwadokta handiti dokta asvika ubva kuti moda kuti muitwe x-ray handiti kana kuti moda kuwedzerwa ropa hamuchina ropa then motaura kuti ina handidi ropa revamwe vanhu imuchitonzi mukasawana mapaindi eropa iwayayo izvozvi izvi muri kufa mangwana munogona kunge tisisi nemi saka chii chaunochuza ipapo kuwedzerwa ropa saka ndo zvinofanana namauriro anenge aita munhu mudarira indinongotaura as it is baba kana kuti amai sisi kana kuti bhudhi zviri kunetsa pamuri zvakati gadzirisai apa mochinamata zvenyu handiti mwari wenyu zvakanaka handiti saka zvaakune munhu taari kuda zvipi handiti haumanikidzi munhu iwe kana watiza padokta kuti dokta hatiwedzerwa mapaindi eropa nhasi nokuti handina kuona mangwana uchimuka uri mupenyu iwe wotiza kuti handidi ropa revamwe vanhu unongomuka wakafa handiti pane pamataura apostle pamati zvimwe mukatozvipiwa munotosvika pakuti izvi handizvikwanisi mubva marivheya which is very rare noti kashoma kunzwa kuti apostle ningi arifeya munhu kwakati zvese kazhinji munhu anoti inini izvi ndozvigona aiwa ndinotorifeya kune vamwe vemakensa chichi pane munhu wandinoziva muchembere yeye ari kurapa handiti maprostate cancer chii ari kurapa ndinotorifeya ikoko kuti endai asi muchienda kuchipatara handiti muchienda kuchipatara endai batai gogwa handiti mubatsirikane panhau idzodzi handiti dzezvekenza but zvimwe zvechivanhu nenyaya yekuti tina muchembere gore jenaka pano ari kubata pamwana wangu akutoita handiti anotobata nawo matare achiwapedzera handiti matare ese mamwe echivanhu but pane zvimwe zvinogona kuona kuti ndinoti mumbomhanye kuna gogoningi handiti kamunobatsirwe apa nepapa yes takunopedza program apostle tiri kuona tamumwedzi waAugust mwedzi waAugust kazhinji ndo mwedzi unowanzopirwa midzimu nekuti tinenge taachirimo kumamisha wako vanhu vanenge vatizororei ndonguva inonyikwa mera ndonguva inobva yanzi taakuita se taakuribika vamwe semakristu havapinde mazviri unosarira sei pakadaro vamwe vobva vaenda vati inini unosarira sei pakupembera nekupira mudzimu unenge uchitiwa nevedzinza inini hangu chandinoziva ndechekuti Robert vanhu vamwe vari kudzidziswa mumachechi kunzi svikai pari kuitwa matare echivanhu kumamisha enyu
asi pane zvimwe zvinhu zvamunogona kuzongoti kana kuti izvi semunhu nina hangu ndakasarudza kunamata apa hangu handichapindi, asi inge uripo uchionawo zvese zviri kuitwa handiti nevamwe, kwete kuti zita rako rizosarira handiti kana panenge pachikumbirirwa pachiitwa sei, inge uripo handiti, nekuti ndovano munozoona futi wakuti zvinhu hazvisi kundifambira, pakaenda vanhu vachinodai zvemakuva, zvinhu zvangu zvazodai, midzimu inenge yatokutsamwira ipapo handiti, inenge yatotsamwa kuti iwe uda kuzviitani handiti, usiri kuda kubatana nevamwe handiti, saka batana nevamwe, endai munotanga henyu zvematonamata muchiita chivanhu chenyu chichichi zvakanaka, mapedza futi kuita chivanhu chenyu muchinamata futi handiti, mapedza pane chii chakaipa ipapo? Hapana. Saka zvandangotaura kuti vanhu ipapa ngavangoziva kuti mhepo dzinosimuka zvakanyanya, nekuti ndonguva yokuti masatanisti vari kutosimbisawo zvinhu zvavo, ndonguva yavanosimbisa futi kumutsiridza kuti gore richinopera vanenge vari kutenga GD6 machinyi vachitenga, then iwe unenge wakangopusa wakangoti ndiri mukristu ndonguva yetiri kuti iwewo pari kuitwawo zvinhu izvi chiuya kubira remusi wa5 August handiti, ugadzirisewo chipo chako uzvisimbisewo handiti panyama yako, uregere kungohakira kuzvimweya zvisina kudi zvisina kunaka handiti. Mataura ipapo zvemusi wa5 August kune chii ndazwa chingoti ibira remakristu here, ibira revanhu, ibira rechii revanhu vanofanira vanga vachiuya kugungano remusi wa5 August? Right, ibira remakristu nevanoita chivanhu zvese handiti ipapo, nekuti tiri kuti ibira remudzimu unoera, ibira remadzimu wedu handiti, nekuti ibira rekusunungurwa kwevanhu mumadambudziko handiti awaremera, kune vari kuti inini ndaneta ndazama izvi handiti, tiri kuti uyai ibira rakasiyana nemamabira ajairwa nevanhu handiti, ibira rinenge richibatsirwa vanhu kusunungurwa nagwenyambira vanenge varipo handiti, vachirova chaizvo. Ndiri kungonamata kuti dai musi wacho tikagona kuti munge muripo muchikavha handiti, zvinenge zvinonetsa kana chekuti vamwe vanenge vaverera kune havadi kuzoonekwa kazviso zvavo apa ndimufundisi ane vanotaura kuti makonkara kune ana baba waisa hatiuye ipapo, rikati vatapajekesa ipapo, kana makatiti uyai tinotoramba nekuti vanenge varipo ndo ma1on1 iprivate, tira kuti muite bira renyu private, vanhu ngavasununguke kuuya, isu makamera tinenge tisipo kuti kuti kana achibva ipapo anodzinga ane testimony yake, kana achida kuzotestifya after that macho kuti uyai tinouya handiti, apa tira kuti vanhu vasununguke vanyaziva kuti aiwa hakuna iprivate bira riri kuita riri kuitwa. Ndizvozvo aichokwadi, because havari kuuya mamen of God, maministers of God, vakadzi varume vari kuuya vakawanda right. Saka ndo patiri kuti zvipo zvevanhu handiti ngazvisunungurwe, uye chiraramo chako munhu ngachingoso, hatisi kuti hedu rarama zviri flash but kungorarama a normal life yekuti uri kukwanisa kuwana zvinongodikwa pakurarama kwemunhu handiti, uinewo peace of mind, ndo zvatiri kutsvaga pamunhu kuti regera kuramba wakasungikana uchingotenderera uchidii handiti, neidzo nyaya dzemudzimba idzi dzekuroora dziri kunetsa nenyaya yeurombwa hubatwa hunenge hwakaitwa kana kuinishietwa mumachechi mune makaendwa imomo handiti, tiri kuti huya zuva iroro wosunungurwa handiti, upenyu hwako hunake handiti aiwa tinotenda matinzwira mega. Chinangwa chemaprograms anayi ndechekuti mudzidze zvakawanda, dzingave tsika nemagariro, chingave chivanhu nechikristu. Tinokupai zvese kuitira kuti iwewe semunhu wega usinawo mumwe munhu anenge achikuudza uve nedecision yaunoda mukati meupenyu hwako kuti ndakambonzwa sekuru nhingi vachitaura, ndinofunga dambudziko randinaro rinogona kunoperera apa. Ndakanzwa Apostle Monalita vachitaura, vanova ndo vari mustudio pazuva ranhasi, ndinofunga kuti dambudziko rangu rinoperera apa. Kana zvinoitwa naApostle Monalita zvisingakuitire, siyana navo. Kana zvinoitwa nasekuru nhingi zvisingakuitire, siyana nazvo. Kana zvinoitwa nemadzibaba nhingi zvisingakuitire, siyana nazvo.
enda kune zvinoita kuti zvikuitire, usadiscourage vanhu. Ngatiregei kufoma WhatsApp group yekudiscourage vanhu, ndo satanism iyoyo. Fomawo WhatsApp group inoita kuti vanhu vave netestimony yekuti kwawakandiendesa kuye zvinhu zvangu zvakanofamba. Hongu mucomment section kana uchiti uku hakuiti, chibva wanyora kuti kwa apostle nhingi, kwa madzibaba nhingi, kwa sekuru nhingi, ndo kunoita, ndo kuti tione kuti zvechokwadiwo pauriwo une decision yako. Kana even kana kuri kwa papa wavasati vaona paprogram panapa. Aim yeprogram ndeyekuti vana veZimbabwe vawane zambuko. Zita ndinonzi Robert Tafumani. Ngatisangane mune mamwe programs atinokupai pano paSly Media. For now, bye bye.